ndofunga rufu rwamukoma Tatenda Pinjisi rokarwadza nyika yese. Ndofunga vazhinji makaona mavideos achitenderera kuma social media platforms ushure mekunge vaita tsaona. Ndofunga vazhinji makaona mudzimai wavo, vazhinji hamuna. Iko zvino vazhinji vane mubvunzo wekuti vakurarama sei zotichiziva kuti baba ndivo musoro wemba. So tati aiwa regai timbotaura namai mudzimai wamukoma Tatenda Pinjisi tinzwisise kubva kwavari kuti vakanga vaine mabhizinesi here akasiwa nababa avari kukwanisa kuti vachengete mhuri, kana kuti zviri kufamba sei kuti variritire vana vatatu vamukoma Pinjisi. Regai iko zvino nditaure namama Pinjisi ndinzwisise kubva kwavari kuti nhoroondo yese kuzosvika patiri nhasi vari kuita njira sei. Mama makadi fine makadini. Aiwa ndiri nani kusei kumba? Aiwa kumba kuri nani. Naika. Aiwa tinotenda. Mafamba zvakanaka? Aiwa tafamba zvakanaka. Kunzwisa mama ndofunga vazhinji vakapedzera kukuonai parufu wamukoma Tatenda Pinjisi. Ndinoda kunzwisa kubva kwamuri zvakazofamba sei kubva ipapo? Parufu rwaTatenda Pinjisi tiriko takangosiyiwa nevana vatatu. Tiripo naTatenda besides music taita zvekusona, saka ndo basa rakungoti riritirawo isine vana sofa ndoratirongosimudzira, nekuti Tatenda aiti akaenda kumusic kwake akanoshava-shavawo adzoka tinouya totenderedza mari iyo toisa futi mukusona kwekwe. Saka sababa said the head of the family toti ndiye anga ari our source of income. Aitsvaga-tsvaga kuti kana tazodai toda kuzosimudzira zvakadai basa rekusona iri tinowanzisona mauniforms ndowatinoita Vana vechikoro. Vana vechikoro. Saka izvozvika munenge mune business kabozi paholiday vana vabereki ndopavanomhanya-mhanya. Aiwa ndizvozvo vabereki vanomhanya-mhanya, but Tatenda aititsvagira tumari unomhanya-mhanya zvidi zvemauniform zvinoda wakarongeka, gadzirira staff kwete kuzongotengesa mahandina. Saka tuma income itoto ndotinenge tichidiwa kuti tisimudzire basa iroro. Sekushaika kwakatoita takatombobatikana zvikuru. Ipapa tichiri kutobatikana because nokuti ndikadai ndobatanidza hauzotadzi hako, but it's a great loss yatakaitira mhuri kwedu. Team Kambucha yakadhuma Tatenda. Chekutanga ndo first crime yake yakatanga kuita, and then chechitu aibvuma iye kuti aiwa ini ndakatadza, ndakadhuma vanhu, ndakakanganisa. Saka pakutonga kwachona akatonga mbanzi zvoni, sezvo iri first crime yake vakabva muti varimupa 24 months community service. Ndobva vati takukatira mamwedzi sezvo ari kubvuma mhosva yake, ende ari kutaura kuti ini ndakakanganisa chichi. Ndobva azonzi akupiwa 14 months community service achiitira kuGlenora. But isusu sevanhu vakarwadziwa takatorerwa mabreadwinner akawanda. Seninini Tatenda pakaita accident aenda kushoka dom anga nemaband members, saka iyewo anga ari breadwinner kumba kwedu, and then baba Godi anga ari breadwinner, and baba Godi vairidza base anga nemukadzi womudiki akangoita seni akasiyiwa nevana 3, and then kozoti amai vangu vangotakurawo zvavo vakafa ipapo vakasiyiwa vana 3, and then kozoti ainzi Prosper anga ari band member zvekare akafa futi. Saka ini ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe ndiri kuchemawo ndikudawo rubatsiro kuti todiko nyaya yaTatenda Pinjisi yongonyararwa here. Munhu ongodhuma vanhu opofa vana vanhu 4 tongonyarara here vedu wei. Ndiri kukumbira rubatsiro kuti kana kune malawyers vanokwanisa kutimiririra ngavatimirire, vatingati pafa vanhu 4 munhu obva ngonzi community service zvopera zvakadaro. Ndo ruchemo rwangu rwandinaro. So makapila? Yes, takapila but zviri kufamba slow. Hapana speed yakanyanya. Ukaenda uchinobvunza mapapers inonzi dzokai next week. Mapapers achona mopiwa zvazvanzi jaji
akatonga nyaya yenyu ndiye arifanira kusaina mapapers azvitoti zviende zvisina kusainwa. Saka ipapo ndo patakagumirana nhasi. Ndichida kukubvisa ipapo. Handi makasangana kupinjisi. Mukoma Tatenda Pinjisi takasangana kuchurch kuRevival Grace Center. Taipindira kumfakosi. Inda ndiri praise team iye achitawo zvekuridza magitari. Saka baba vairidza magitari tisingazivi kuti tiri kuimba tiri kushimira kuna Mwari. Baba vairidza magitari tisingazivi kuti tiri kuimba tiri kushimira kuna Mwari. Vari bhizi vari kunakirwa zvawanechi nemusikana. Saka ndokwatakasangana ikoko, ndokwachechi kwatakabva tarorerana bva tachata. Buditsa futi song yatisaina ndokwaikabudikira song yake. Ndingezirimi. I think inengengeri yangu because akazoibuditsa after isu study tatochata. Mukanzosei mama jeraona vachimboridza vari kumberi kwegwe tizoti kumachechi vakomana vemadrums emakeyboards ndo vanenge vachicrashirwa zvizhinji nevasikana vekupraise worship kana vamwe vanenge vangori mukati umu. Aiwa zvinhu zvinongofadzawo. Ya unongoziva pa aiwa zvinhu zvinongofadza. But makazvitora sei? Munhu wamunoona everyday, munhu wamunoswera naye muchitopraise amuzozoti samunhu pese pandaimba payanga akatontarisa inotoka. Aiwa zvinhu zvinokunakidza. Aiwa zvinhu zvinokunakidza nekuwirirana nekudanana zvinhu zvinongoita sei. Mamomba manje makunyatsoona Mukoma Tatenda Pinjisi physically everyday. Kufunga vane sebasa ravo rekuridza iri basa rakaoma kunyanya kumarelationships handizozive zvangu. Imi mazvigamuchira sei paya pavanoti ndakuenda kumabhendi zvichida vanogona kuenda kuti havadzoke maizvitembera sei? Zvinhu zvezveka zvinhu zvine kakurema kazvinazvo. Kana usina kujaira munotogara muchinetsa namba. But zviroda iwewo mukadzi kuti unoti iri ndo ratobasa remurume wangu, ndo rutoita kuti tiwane kudya tiwane kupenya munonganisi tese nevana. Saka unongofanira kutonzwisisa nekutozvininipisa. Imimi vaviri mukanzwanana zvinoitika ende zvinoenda mberi. Hamunambonetsana here nababa nenhau idzodzi? Kunetsana kuripo zvirimo muvanhu. Kunetsana kuripo zvirimo muvanhu. Asi munozongozvidzorawo kuti aiwa tine vana uye ndo marriage haufanira kungo isina makakatirano. Anozvi hakuna marriage isina makakatirano. Munomboita makakatirano asi muchita sei muchitosimbiswa zvichitoenda. Takazodzimara tanzwisisa kuti aiwa ndo zviripo ndo basa rababa tofanira kutovasapota. Vana mama itoziva kuti vabereki zhinji fanika iko zvino kuti uti ndine mukomana wangu anoimba so aminoti unenge wagara nawo pasi sei because vanotanga kuti ndova vanoita zvemadrugs ka ndo vanoita sei vanoita sei. Imi makagara nawo sei pasi kuti mutoti aiwa izvi ndo zvandatofunga panguva ino kuzosvika matozosvika marorana matochata? Inini kumhuri kwangu zvakaita opposite. Tatenda aitodiwa zviri serious. Nekuti chechi yataipinda namai vangu ndo yataipinda. Wesi baba vangu vaidawo zvemagitari. Nezhanre yatatenda M7 vakabva mufarira kumuda zvekuti even paaita zvemagitari baba vangu inini vaitomusponsor tomusapota kazhinji. Vaitomusapota kana dziri motikari kuda kutakura maPA system. Baba vangu vaitoti uya mutori kombi yakangogara uyemuite shava uyemuda musimudzire muritire mhuri yenyu. Zvakatoita the opposite kune vamwe zvatinombonzoti vamwe vabereka vadi asi kuna Tatenda aipotopiwa full support yakanyanya. Even chero kumaubam launch vabereki vangu vasingashoti vaienda. Ndo waitoziva kuti hazvitoiti kuti titi havari kushaika vako vanotomiskidza kuti aiwa zviti ngatoskwizei titese tiende. Sine mhuriwo yekwakawa family yekwana Tatenda aiwa tatikabatana taiwirana. Tatenda aipiwa support yakanyanya kumhuri kwavo. Handei panhau dzekuwirirana kwemafamilies toziva kuti semuroora zvichida sekuchinja kune kuita mafamilies wakubva uchienda uko hapana nepambakambonetsekana zvichida kufuta fit in mukati mana tete tozoti ana tete kunyanya ndivano mhanya nadzo stere. Aiwa hai nini ndaidiwa munezviyera. Ndaidiwa ndaipiwa rudo rwese rwakakwana. Ndinotenda aiwa nyangwe izvezvi kuti tinzi taita something ana tete vangu vanomira neni.
amadza kwandakarorwa vanomira neni zvakananya. So mamaita vana vangani namukoma Tatenda? naTatenda tatine 3 boys. Okay. Mune varoora vega vega. Varoora vega vega zviera zvakaramba kuuya imofu chete. Ndanashava. Aiwa pakanaka mwana. Handei ndazomutsanangura business rakasiwa nababa rekusona. Aisona ndimi here kana kuti mese makanga makusona kana kuti kune vanhu vanosona? Zviri kufamba sei? Taisona tisu. Okay. Ndekuzotsvaga vamwe vatai vaizotibatsira. Okay. Asi mainly inini ndindaisona. Sezvo Tatenda anga asinganyanyudi kubatika. Aizobatikawo hake apo neapo seipapo abva paChristmas. January pane pasisina bhizi yakanyanya ndopa aizotibatsira batsira. Shoko rekushaya kwamukoma Tatenda Pinjisi ringi rakarwadza munhu wese. Ende vanhu vese vakatoshamiswa kuti ko zvafamba sei. But inenge iri nguva yaMwari. Ndazomutsanangura nyaya yebusiness. Pane here zvimwe zvinoti takanga tamboita zvinokwanisa kukusustain ini mhuri besides business rekusona? So far pambasina. Hapana. Yeah. Pambasina so far taingoita zvekusona izvozvo. Nepimba kwake. Saka mukurarama sei kubva pamaviga mukoma Tatenda? Ndizvozvo ngoti patawanawo tikashandawo tikasonawo zvatawanawo zuva iro patatengesawo patawanawo ipapo ngosurvival nezvishoma zvatawana nevanhu. Vakura sei vana? Vana first born anonzi Elshadai Kawa ane 11 years, and then second born anonzi Elroy Kawa ane 4 years, and then third born anonzi Eli Kawa ane 2 years. Okay. Ndofunga pane imwe nyaya inogara ichinaidza inonzi maartist kwese kwavari vane vana. Havana kuhere vana panamo pababa. Zvida vakazongobudikira mukashamisa kuti kukwa kutone vahombe vana vahombe vakadai so. Aiwa izvi zviriko. Zviri kwese? Ya zviri kwese. Hazvina manzvengero izvozvo. Tatenda anga nevana 2 kusaidi. Okay. Musikana ainzi Perseverance Kawa, and then mukomana ainzi Denzel Kawa. Okay. Vese hava nema12 years. Vana ava paakandirooraki akanditaurira. Okay. Saka zvinhu zvokuti zvinorwadza hazvo, asi unozongoaccepta kuti vana hapana chavanoziva, unongovariritirawo. Saka tongoti tati isusu vana vedu vangova 5. But relationship yenyu nevana yakamira sei? Aiwa yakarongeka. Tinowirirana nevana zvisingaite zvekuti nyangwe baba vavo vashaya, vana vari kutocommunicata, vana vanotoda kutoya kuholiday. Okay. Titoda kutoenda kwamama. Nevano vangu inini vatakaita naTatenda vese vanotobvunza kuti kunai mama kopesa ari kuya rini, kunai mama koDenzel ari kuya rini. Saka zvinhu zvekuti tikungoramba tichingoti ndo mhuri yedu yatakasiyirwa naTatenda. Takanzwa nezvetrust fund yakamira sei? Trust fund paipana ndichitaura kuti zviera. Trust fund pana tete vari kuUK vakati ini ndine zvinhu chinhu chiri kundinetsa naitawani. Tikati chii naitete zvikanzi ndiringonzwa mwoyo wangu ringoti Tatenda ane zita rakasiya legacy. Saka tadii tavhura trust fund Tatenda Pinjisi Foundation. Takatoti ndakamboda kumbozvinetera, but tete mboti aiwa zviite murora ngatizvifambirei. Tiite sei? Tiite tisimudzire zita. Masponsors vaivai vanhu vaibatsira Tatenda vaiwirirana naTatenda, vamwe vacho havakwanise kuya through uTriLate. Vamwe vanenge vachida kungokubatsira vari kwavari ikoko, asi vakaziva manje kuti kune chinonzi trust fund Tatenda Pinjisi Foundation, vanokwanisa kutibatsira vari kwavari ikoko. Vandatoti tete mwoyo naidea yakanaka, zvamatofunga izvi zviite sei zvakanaka. Saka takavhura trust fund yedu yakatorejistwa pamutemo, zvese zvakatorongeka, yatotanga kutofunctiona this December. Mukaitira kuti? Takaitira muna muZimbabwe. Okay. Ine ne branch rekwatingati mutozoti tikuendera? So far hatisati ane office. Okay. Aiwa, tinotenda mama. Ndofunga panoshaya muntu zoti matambudziko anodai anowanda kudai. Ndapa matambudziko amusangana nawo iko zvino
mugere nevana kana nekumwedzesa? So far zvatatataura nebasa redu rekusona, Tatenda aiti kupavhurangwavhura tumari tokuti tibooste business riende mberi. Saka rubatsiro ruzhinji rwandingade ndere income kuti tikwanise kuwedzera. So far handiti Tatenda angaripo, taibatsirana takawanda se the head of the family. Saka izvezvizvi mamwe maresponsibilities ake akuuya kugara pandiri. Ndinda kuti paibe paimboenda achinonodai achinonotsvaga maclients kana muri mumaschools, ndakuenda ndega ndichakwanisa kuda kugara pamushini. Kwakuda futi kuti uchimu vanhu vaiva unenge uchitsvaga kuti vakubatsire vanenge vachida kubhadhara. Kana pasina mari hatikwanise kuenda mberi. Saka kuti mhuri yeZimbabwe kune vanoda kubatsira income chaiyo kuti simudzira, tinenge tahaitira zvinhu zvakanaka. Tikwanisewo kuriritira vana ivo 5 vavada kuenda kuchikoro. Baba ndo vaimhanya vachita zvese. Saka unonyatsoona kuti kana uri wega mai unenge uri pangu wega. Saka kubusiness rekusona uchi chingadiwe chida vamwe vanogona kuti ndogona kuva pangu shinda kana ndogona kuva chii chingadiwe kubusiness? Chingadiwe kubusiness kunodiwa zvakawanda. Machira chaiwo, machines edu atinoshandisa kusona anoda kuwedzerwa. Income yachona mari yekuti utenge machira achona ungangotengeka usina mari. Zvizhinji zvakawandisa. Machines edu, embroidery machines, straight machines, overlap machines, zvizhinji zvakawandisa zvatinoda. Handizive mama kana mune mashoko kune vanhu vakakubatsirai. Ndozoti pane vanhu vazhinji vanokubatsirai kubva musine masangano dambudziko kusvika nasunu vari kubata nemi. Zvichida mune mashoko amunawo kwavari musingakwanisi kuvaudza. Pamwe makangovatenda makaita basa kana kuti vamwe vacho munotozomubvira mavaona kuti vamusiwe nhamo vakambva vangoenda kwavanogara munozomubvira masangano. Mashoko amunawo kuvanhu ava ndekuti kudii? Indoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerubatsiro rwakaita parufu rwaTatenda Pinjisi. Ndakaona rudo kumhuri yeZimbabwe. Ndinongoda kutenda vaimbi vose vakabatirana parufu rwaTatenda, vanhu vese veukama, macompanies Worldbank, ndautenda Cheapers Promotions, vakawanda vamwe vandisingakwanise kudoma nemazita. Ndinoda kutenda Mwari zvose zvavakandiitira kuti aiwa ngavasaitreini ndega, vagoramba vachitroni vamwe vari kuwirwawo nematambudziko sesu. Ndinongoda kutenda kuti aiwa mhuri yeZimbabwe, toda kutenda nezvose zvamakaita nezvose zvamucharamba muchingoita. Handizivi kana zvichida mune mamwe mashoko amuinawo amungafunga kuti zvangu handina kuzvitaura asi ndine mashoko andinawo semudzimai. Zvichida tinoziva kuti kune mamwe madzimai ekuti vakafirwa nevarume vavo vanobva vatobva pavakanga vakaroorwa paya vakutsvaga zvinoenderera mberi. Imi ndiri kunzwa kuti aiwa iko zvino muchiriko mukwirirana nehama dzemurume. Mashoko amuinawo kumadzimai akaita usemi ari panguva yakaoma kudai asi anozongofunga kuti minzira dzekungwavha-ngwavha. Funga dzekungwavha-ngwavha vamva vatodziziva kuti aiwa dziriko idzodzo. Mashoko amuinawo kumadzimai ndekuti aiwa ndingoda kungoti kune mamwe madzimai kufirwa haisi donzvo yekuti tinobva tatoti tawana chance kuti tobva tavhura makumbo kana kuti kuita sei. Kushanda ndiko chaiko chaiko. Muna vanhu especially vanhu vemunyika haungangobatsirwa usina chaunoita. Ukashanda nemaoko ako kuratidza kuti une something chiri productive chiri kuitika, unokwanisa kubatsirwa. And even nehama chaidzo ukadzikama uchishandawo uchiriritira mhuri yako unochengetwa uye unoonekwawo semunhu. Rinongoti aiwa donzvo redu munhu ngaashande, mukadzi ngaamire ngaashande nemaoko ake. Aiwa tinotenda mama nekuuya kwamaita uye nekutitsanangurirawo kuti kubva padabva paya kana kuti kubva musiwe nhamo uya ndakuzowana mashoko ekutendana zvichida nevamwe vaishanda nababa, zvichida nedzimwe hama, dzimwe dzakatotravelha ndakuona mukana, dzimwe dzakadii handakuona mukana, asi ndiwe mukana watakupa kuti aiwa tendai kune vese vakada kuita sei vanofanira kutendwa. Uye tichikumbira zvakare rubatsiro kubva kumuchi kuti vana vawane maschool fees, vawane zvimwe zvinokwanisa kuvabatsira kuti vakwanise kuenda kuchikoro sezviko zvino mabasa ako kuwandirai muri mumwe chete. Tinokutendai nekuuya mama. Aiwa tinotenda. Naika tinokutenda zvikuru. Aiwa tinotenda.
ndofunga mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandikagara nawo pano ndimama amai Tatenda Pinjisi, mudzimai the late Tatenda Pinjisi. Ndofunga vazhinji makanzwa nyaya iyoyo inobata, inosuwa, inorwadza. Asi mukoma Tatenda vakanga vaine mudzimai pamwe chete nevana vashanu sekutaura kwavaita kuti ndivo vana vakasiyiwa nemufi. Asi chaakunetsa iko zvino ndechekuti vakanga vaine business ravo sekuziva kwenyu, kana kuti vakanga vari muindustry yekuimba, ende toziva kuti kana munhu achiimba akashaya hapana zvakare anokwanisa kutora chipo ichocho. Asi vane business ravo ravakasiya rekuita zvekusona mauniforms. Kana kuine vasati vatenga mauniforms, ndofunga address mainzwa kwavanowanika makunzwa, nhamba dzavo ndodzikubuda pasasapo, vafonerei mutenge mauniforms evana nevanogona kusponza. Kana kuti aiwa ndinogona kuwana hangu mishina, ndogona kuwana tsono, ndogona kuwana chii nechi zvinoshandiswa mukusona, munozviziva. Ngatibatsiranei namama kwanise kuriritira vana vashanu ivavo, sezvo zvinhu zvese vakuzviita vari munhu mumwe chete. Ndofuna manzwa ukama hwavo nehama dzekumurume, ukama hwavo nehama dzavo, kuti aiwa zvisinei nezvakaitika tichiri kubatirana pamwe chete. Zvinogona kuvaremerawo sehama kuti havazokwanise kuti school fees nhasi, school fees mangwana, asi vakawanawo rimwe bhizimusi ravanogona kuvhurirwa, kana kuti vakawanawo chemaoko chavanokwanisa kuita, vanogona zvakare kukondinya nekusona, vanogona zvakare kuitawo kana hoko chaidzo vachikwanisa kuendesa vana ivava kuchikoro. Funga manzwa makore evana vachitori kuprimary, vachiri kutoda ruoko rwedu zvakasimba tichibatsirane navo. Kune mapromoters avaimboshandawo, aishandawo mukoma Tatenda. Ndiyo mukana, ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri iyi. Kana uri pano tinoti awirwa nedambudziko, hatizive kuti mangwana rinowirawo ani, asi kana richinge rawira mumwe wedu tinotambanudza maoko tobatsirana semhuri yeZimbabwe. Tiri pano paZim News kuti tivhizita nemanzi Elizabeth Chisara.